Mangwanani akanaka vedare, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndiri mudzimai uye zvekare ndiri kurarama ndiri kuno kumhiri kwemakungwa uye ndakaroorwa. Ndine secret yangu, saka secret yangu iyi ndini naamai tiri vaviri, ndisu tega tinozviziva, asi baba havo vakazoshayika vava kuzviziva kuti ndo zvainge zvaiitika. Saka ndakabva mukutaura naamai because amai vangu vari kurwara, variko kumusha kuZimu. Vakabva vanditi vari kuda kuti ndinge ndichizoendako kuZimu. Vakati kana ndaendako kuZimu vanoda kuti tinge tichizogara dare semhuri. Ipapo manje ndo pari kundiremera. And my mom, she is really sick. My husband at the same time is excited kuti the kids will be going to Zim for the first time, but haasi kuziva kuti ini wacho nditori panguva yakaoma nekuda kwezvandakaita. Saka amai ivo vari kuti uya tinge tichitaura nevamwe veukama kuitira kuti zvisazonyanyisa kukuremera kana inini ndafa, because even kuchipatara takatonzi mama hapasina, she is suffering from a chronic disease. So mukoma ina hangu handikwanise kuti ndinge ndichienda kunogara dare neveukama ndobva ndachizovaudza izvo zvandakaita, because all my life mukoma, my life is just messed up. It's not like financially it is messed up. No, I am more than stable. Zvese ndinazvo, zvose zvandinoshuvira mukupenyu ndinazvo, but the fact yekuziva kuti baba vangu kuzonofa kwavakaita, it was because of me, and hakuna umwe weukama anozviziva. Saka baba vangu vainge vari munhu ainge ari very violent. Saka vachiita violence kudaro, there was this other night apo pavakazouya kumba vainge vaine urera vainge vakecha kubhawa, so he wanted to sleep with that woman. Amai vakatarisa, zvakanyanyisa kundirwadza izvozvo. Ndakabva ndangobatwa nehasha, ndikabva ndachizoenda kukicheni ndikanotora mushonga wemakonzo. Baba vakangotora doro ravo riya, ndivo avo vakabva vachizotanga kunwa. Havana kufa same time, vakatombogara muchipatara. Nerimwe zuva takazoendako kuchipatara, ndipo apo baba pavakazongondibata ruoko rwangu vakati, mwana wangu, ndakuregerera, ndinozviziva kuti ndiwo wakandisira poison. Ndakuregerera mwanangu, chindiregererawo nezvose izvo zvandakaita, zvandakatadzira amai vako. Pose pandakatadzira amai vako wondiregererawo. So mukoma, baba vangu vakazoshayika. Mushure mekunge baba vazoshayika, then ndo pandakabva ndachizosanganawo neboyfriend yangu uyo akazova murume wangu at the age of 16. Saka iye ainge agara aine hama dzake dzainge dziri kuno kumhiri kwemakungwa. Ndokubva tachizoroorana after tadanana kwemakore nemakore, ndikabva ndachizouyawo kuno kumhiri kwemakungwa. Ndiyo nyaya yangu, secret yangu iyo yandiinayo. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe kana vakazonzwawo confession yangu vandibatsirewo mucomment section, ndozvifambisa sei. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi urombwa mukoma Nash nemurume wangu patakatanga kuitawo business redu rekutengesa mabhero apo patainge tichiri kuSouth Africa, zvinhu zvedu zvaitofaya. Murume wangu aiwirirana nemamwe maEthiopian, saka maEthiopian awa vaiwanzokwana mahandbags, vainge vaine mukoto vachiwana mahandbags. Saka murume wangu akabva achizotaura neumwe wacho, akabva achizopihwawo access. Painge pachida mari yakawanda. Apa inini ndaishanda samaid, murume wangu basa rake
raainge achiita rainge riri basa rekuisa matiles. So akazoti aenda akanoisa matiles pane imwe imba ndokubva achizopiwa mari yake yainge yakanaka chaizvo. Akabva ati, mudzimai wangu, pano zvatava kuita, mari iyi chiichengeta, then iwe mari yako yaunenge uchiwana kwako kubasa uko, then ndiyo yatichange tichizoshandisa panapa. Takawirirana mukoma, ndikabva ndachizotora mari iyaya takaisa mubhengi tikagara nayo mari iyoyo kwemwedzi yakati 1 day, then ndokubva tachizoona kuti kamari kedu kainge kakawanda. Ndipo apo patakabva tazotanga kuhodha mabhero tichitumidzira kumusha zvinhu zvakafaya. But mukomana achi takazonzwirwawo godo neveukama. Takati tadzokera kuZimbabwe apo patainge tava pacritical condition, ndokubva zvinhu zvedu zvazooma. Taitofamba tichitoudzwa kuti kune vamwe bamunini avo vaitopika vachitoti bhizinesi iroro hakuna kana kwarichaenda. Zvinhu zvakatongodhakwa, sekutamba sekuseka. Ndokubva tatodzokera pazero chaipo chaipo. Takati zvinhu zvakaoma kudaro, murume wangu akabva ati kamari aka katinako since kariko kalast money ndava kutoenda ndirini kuMozambique ndimbonotsvaka wo zvimwe zvekuti ndingahodha tikakwanisa kutengesa zvimwe kuda we can go back on our feet. Akabva achizoenda kuMozambique, but murume wangu haana kundizivisa kuti kuenda kwaainge achitoita kuMozambique ainge aine n'anga idzo dzaainge akatotaura nadzo. Saka akagarako kuMozambique for nearly a month. Akabva ati, mudzimai wangu, ndazotofunga kuti zviri nani kuti ndige ndichitsvaka basa so that mari yandiinayo ndinokwanisa kuzoiwedzera, because zvinhu zvandinoda kuhodha zvinoti dhurei kunoko. Akagarako mukoma kuMozambique. Paakadzoka ndakashamisika. Akazotondiudza kuti mushure mekunge asvikako kuMozambique akabva achizotanga kushanda izvo ainge achindinyepera hake, ainge atoromba nechekare. Akazobvako kuMozambique ndokubva achizoenda kuTanzania uko kwaakanotenga motikari. Paakazodzoka tikabva tachizobva kwatainge tichigara, ndokubva tatotangawo kutorenta kumasuburbs. Pari zvino tatova neimbawo yedu kuno kuruwa. So basa redu ratinoita mukoma ndiroro, tine mashops uye zvekare tinohodhesawo mabhero. Ipapapa ndanga ndichitofanira kutoti ndinge ndichienda nevamwe vanguwo avo vane maboutiques. Saka tanga tifanira kuti tinge tichienda kuChina kunososa maproducts kuChina. Saka murume wangu akazondibudira pachena nekufamba kwenguva kuti ainge akaromba, because ndakasangana nenyoka mupassage. Ndikati, nyoka. Ipapo ainge ati taifanira kuti vana vange vachimboenda kumba kuna mama kumusha, tinge tichimbosara tiri tega. Saka pandakaridza mhere iye akaramba zvake akanyarara. Ndikamuti, nhaiwe, hausi kunzwa here kuti ndiri kuridza mhere, mupassage mune nyoka. Nyoka iyi yainge yakatofutisa pahuro payo ichiita sekunge cobra, meno, black mamba. Handinyatsokuziva kuti itype ipi yenyoka. Akazotobuda zvake mumba asitomborina kana stress zvachose. Akangoenda paya payainge iri nyoka iya, akabva aibata akaituka, ndokubva achizobuda nayo panze, akangoita yekungokandira paloni ikabva yanyangarika. Ndakamubvunza kuti ko chii chainge chichitora nzvimbo, ndopaakabva achizogara neni pasi. Akabva andiudza kuti paakaenda kuMozambique ainge akapiwa mushonga. Saka kutoona kwatainge tava kuita nyoka, sezvo ainge akaudzwa nyoka yacho yainge yava kuda ropa. Ndikati, ropa? Saka pari kufanira kuti pange pachifaka munhu apa. Akati, hongu, panofa munhu, but anofanira kunge ari mutorwa, ndiye uyo watichazotora mweya wake tobva tachizotanga kumushandisa. Saka akandiudza kuti ainge atori neplan nechekare. Usiku taibuda tobva taenda mutauni totanga kutsvaka mastreet kid. Kudzamara nerimwe zuva tazokwanisa kuwana umwe mustreet kid akati trust. Takasangana naye padhuze nepaHarare Gardens. It was somewhere kumapast 10 patakasangana naye. Tikabva tamubvunza kuti ainge aine nzara here. Akati, hongu,
tikabva tamuti anga achipinda mumotikari akabvuma kupinda mumotikari. Apa tainge tatova nemazuva each and every night we would drive tichibva kuno kwatinogara tichienda mutown tobva tatsvaka mastreet kid ekuti tinge tichishandisa. Saka murume wangu ainge akandiudza kuti mustreet kid iye taifanira kuti tinge tichizorara naye tose mukoma. Ndo zvakaitika, takadzoka naye kumba ndikabva ndachizopiwa umwe mushonga wandakanzi ndige ndichimuisa musadza randainge ndichibikira mustreet kid uya. Ndikaita saizvozvo. Mushure mekunge adhakwa tikabva tamugadzika pakauchi tikabva tachizotanga kurara naye. Ini ndairara naye naturally, asi murume wangu airara naye nedzimwe nzira dziya zvekare achiisa sikarudzi yake mumukanwa make kusvika achizonorasira mbeu mumukanwa make. Tapedza kuita saizvozvo takabva tachizomutora mustreet kid uya ndokubva tadzokera naye mutown akangodhakwa. Patakangotaimira tikaona kuti painge pasina munhu apa tainge takapaka motikari yedu paside peroad ndokubva tachizoburuka takamuradzika kuback seat tikabva tachizomuburitsa mumotikari tikangomusiyawo takamuradzika papavement paside neimwe shop ndokubva tatosimudza motikari tikadzoka kuno kukumba. Ndo wekutanga uyo watakachekeresa. Hatina kugumira ipapo, takabva tachizotsvaka rimwe benzi rainge riri rechikadzi tikariconvinsa kuti ringe richizouya nesu kumba, then ndokubva tachizoribikira zvekare sadza tikarara naro tose. Tapedza kuita saizvozvo tikaridzosera mutown. Saka ndo mhiko dzekutanga dzatakaita. Vanhu ivavo mukoma vakashayika. Then mhiko dzedu dzatinofanira kuti tinge tichizotevedzera nguva dzose. Since tichiita zvemabhero tinokwanisa kungopinda mutauni tiine hembe tobva tadonetera avo vanotambura hembe. Saka mastreet kid ivavo avo vatinopa hembe tinenge tatovatorera lake zvekuti mukufamba kwavanenge vachiita, mukupema kwavanenge vachiita tinenge tichitovatorera lake ravo. Zvekare dzimwe nguva vanokwanisa kuti kana vakapiwa mari, kana tikaona kuti munhu uyo anenge avapa mari anenge ari munhu anenge atori nelake, tinobva tavatorera lake racho zvekare. Ndiyowo secret yangu iyo yandiinayo, ndokubudirirawo kwedu kwatakaita inini nemurume wangu. Asi chokwadi chandinoda kukuudzai mukoma ndechekuti hakuna munhu anoromba achida. It is just that isusu sevanhu vatema zvatinongoita ndizvozvo zvekungoganyirana kuti uyo anenge ada kubudirira tinomuwisa muvhu, zvinozokonzeresa kuti unge uchizofunga nhau dzekuromba. Because ipapo kana murume wangu paakaenda kuMozambique, I don't blame him, akatosiya mumba musisina mafuta, kaupfu kainge kangosara kainge kari kekungojegera ende zvinhu zvainge zvakatooma. Uchiti kuti ungokwanisa kutenga chikafu waitotengesa kana TV wotengesa fridge kuti ukwanise kutenga chikafu. Zvino ndochii ichocho? Kana mukaposta ndizivisei uko kune avo vanenge vachida kundijaja, you can do so, because vamwe venyu you were born with a silver spoon in your mouth. What can we expect from you? Because you are just judgmental. Ndo masikirwo enyu ende muchangogara muchizofa makadaro. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma azvo vedu we, hanzi vamwe venyu mungori judgmental ndo zvamuri. Pakaipa. Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo I have lost all meaning of boundaries because ndakarara nemacousins uye zvekare nehanzvadzi dzangu dzose. Handisati ndaroora kusvika pari nhasi. Ndini last born mumhuri uye zvekare ndine makore 33 years ekuberekwa. Ndakarara nemacousins uye zvekare nemasisters angu like vana vaamai vangu vose ndakarara navo. Handizivi kana vachizviziva. Mukoma zvakangotanga neimwe cousin sister yangu uyo akauya akatanga kugara pamba pedu mushure mekunge
vabereki vake vashaika, akabviswa kumusha akauya kuHarare. Saka nekuda kwekuti pamba taingogara takawanda, ndakabva ndanzi ndinge ndichizosheya naye bedroom zvekare neimwe brother yangu, taingorara takadaro. Saka usiku pane pamwe apo pandakazomuka ndikafila so nice. Pandakamuka ndikabva ndanzwa munhu achinditi ainge ari iye achitamba neni, ndokubva tarara tose 1 by 1. Ndakatanga kurara nemasisters angu, ndivo vaitondiapproacha sometimes. Umwe aingokwanisa kungondipindira mubath ndiri busy ndichigeza. Saka handizivi kuti zvose izvozvo zvakaitika was it normal here kana kuti patori nezvainge zvichitoitika maybe zvechivanhu kana kuti mumhuri pane munhu akaromba, because handina kana kumbogara ndakaapproacha any of my sisters kuti ngatirarei tose, even my cousin, but ndaitongokaruka ndatongoona kutoti ndatova panguva yakaoma. Ndava kutorara nesister yangu in real life, not kuti zvekurarana kuhope, in real life. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziveseiwo, ndikudawo kungoti mhuri yeZimbabwe inge ichingondibatsirawo ipapo. Dambudziko ratovapo nderekuti ndava kutoenjoya mataboo relationships iwawo, kunyange ndikanzi ndinenge ndichitoona mavideos iwawo ebonde, ndinotosearcha mavideos evanhu vanenge vachiacta as if they are having taboo relationships, and handichatokwanisi kutoapproacha umwe munhukadzi zvakewo because of that. Please help me. Is this normal or is it abnormal? Ndinofanira kuti ndinge ndichiita sei so that ndikwanise kuzoroora, because kusvika pari nhasi handina mwana. Pane pamwe pandakatombosangana neimwe cousin yangu uyo akatonditora akandibvisa kumusha akandiunza kuno, akatoti kana ndichida tinokwanisa kutoita mwana, because iyewo ainge ava kudawo mwana. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. It is not normal at all. Pane zviri kutoitika mumhuri imomo, maybe pane munhu zvechokwadi anenge akaromba. Hanzi ndikudawo kungoziva kuti kozvinokonzereswa nei kuti masisters angu ose ndiwo anotondiapproacha tobva tatorara tose. Pane nyaya. Regedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Mukoma nashi, ndinoda kureururawo kuti ndakaroya murume wangu kuti anga achizodzingwa basa nekuda kwekuti ainge ava negirlfriend. Ndiso uyo takabva kuZimbabwe tainge takaronga, because takatobva kuZimbabwe takatonyora zvose zvatainge tichida kuachiva mugore racho iroro. Tauya kuno gore rekutanga zvechokwadi takakwanisa kuita saizvozvo. Takati tinotanga nekutenga zvipfuwo mukoma, pakashandwa kani. Gore rekutanga tikatenga mombe dzedu 4, tikatenga nengoro idzo mbudzi, asi mbudzi handitomboverengi, takatenga mbudzi dzakawanda kwazvo. After that ndipo apo patakazoti gore renumber 2 tainge tava kuda kuvaka. Takati kana tikakwanisa kumisa kana 4 bedroomed house kumusha, then tobva tachizounganidza mari tobva tazoisisa masola nekucheresa boho. Asatani chikati munopenga imi development nekukasika kudai so. Ndava kuda kumbokutswinyai kuti munge muchimborwadziwa neupenyu. Upenyu hwakandirwadza mukoma zvekuti pandaienda kumasowe ndichinobatsirwa ndaitoudzwa kutoti muvengi wangu iye anenge akatobata banga achicheka achiti sekucheka kwandiri kuita uku ndo zvinofanira kuti zvinge zvichiitika kwauri, murume wako achaita sekunge ari kukucheka nebanga, marwadzisiro acho awo aanenge achikuita. Ndakarwadziwa nemarriage mukoma zvekuti kusvika pari nhasi inyashawo dzaMwari. Of course nekuzoendawo kun'anga kwandakazoitawo, ndinongotendawo Mwari kuti vakandisanganisawo nen'anga yechokwadi yakazondibatsira. Saka ndakazoti ndofamba mumaprofita ndichingobatsirwa. Apa murume wangu ainge atova negirlfriend randainge ndichitoziva, apa atoriwo mukadzi wemunhu. Zvinhu zvacho confusion yacho waishaya kuziva kuti ko iye ari kumbofirei pamunhu wataitoziva kuti ainge aine boyfriends akawanda. But varume ava kana vava murudo vanoita sekunge vanenge vatova
vana vadiki chaivo. Waitoti kana ukaita sekunge uri kutaura uchishoropodza mukadzi iyeye waitorohwa mukoma. Ndo pandakazoti enough ndikataura nevamwe madzibaba vandainge ndava kuwirirana navo nekuda kwestress. Madzibaba ava vakatombopodza vandihwina, vakapotsa vandijuma mukoma, but ndikati no, hazviite kuti tinge tichirara tose. But ndakavati kana muchindida chindipaiwo munhu anokwanisa kundibatsira, ndisina basa nazvo kuti ndewechivanhu here kana kuti anoita zvechechi. Saka vakazondiudza kuti vane umwe munhu anovabatsira anopota achivapawo mishonga iyo yavanozoshandisa apo pavanogadzira minamato yavo, zvekare nekukoka vanhu kudare kwavo. So ndakabva ndachizopiwa mafoni numbers aya ndokubva ndachizoenda kuZimbabwe. Kunyange pandakaenda kuZimbabwe ndakatosiya ndaudza murume wangu kuti ndoda kumboenda kumusha kunozorora. Kana murume anakirwa nechihure anenge achitoshuwira kutoti unge uchitombobva muno muSouth Africa uchidzokera kuZimbabwe. Akandipa mari yakawanda, haana kana kumbondibvunza kuti ndainge ndichazodzoka rini. Akangondipa mari akati alright, mafunga kuenda kumusha. Ndakatoona kutoti munhu ainge achitofarira kuti ava kusara ega achinyatsokuenjoya life yake. Ndakaenda kumusha ndokubva ndachizoenda kumba kweng'anga iyaya, ndikabva ndachizopiwa mishonga. Ndakanzi mishonga iyoyo yainge iri yekuti ange achizodzingwa basa. Mune zvakanaka paya ndadzoka kuSouth Africa ndikatanga kushandisa mishonga yayi ndichigeza nayo, uye zvekare pandaiti kana ndichiwacha maworksuit ake ndaitanga ndasoka maworksuit ake ndobva ndamwaya mishonga iyoyo yekuti ange achizodzingwa basa. Saka murume wangu akazodzingwa basa. Ndainge ndakaudzwa kuti it was going to be temporary because amai vaya vaainge achidanana navo vainge varipo pakungomudya mari. Pavainge vachazoona kuti mari hapasisina vaizongomusiya just like that. But mukoma nachi kusvika pari nhasi murume wangu atambudzika. Kana ini ndega ndava kutozvidemba kuti ndakazviitirei. Ndini ndatova baba mumba, ndini ndava amai. Kamari kandinowana ikako each and every month, mari iyoyo inozoti kana yopinda inenge yakaunganirwa maprograms acho emuwando. Saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndava kuzvidemba pane zvose izvo zvandakaita. I am regretting. Pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndiri kurarama upenyu kanaka kwazvo. Mwana wangu ainge achimboshanda kuCape Town uko kwaakazosangana neumwewo murume ainge achibva kuGermany, ainge ari mutourist, aishanda parestaurant. Ndokubva anditi mama, ndasangana nemurungu uyo ari kuti anoda kuti ange achizoenda neni kuEurope. Ndakabva ndachizoziva kuti profita chiya chandainge ndakaudzwa so many years ago mushure mekunge ndatambudzika nekungoita miscarriages. Ndikabva ndachizoenda ndikabva ndachizonouchikwa nevamwe gogo avo vakanditi vainge vachiona kuti munhu wacho ainge akandigadzirira ainge akashandisa mishonga yakashata yakaomarara kuzoibvisa. Saka ivo solution yavo yavainge vainayo yainge iri yekuti vange vachizoenda neni kumvura. Takaenda kumadziva, vakati dziva racho rainge richigara njuzu. Vakati pano zvandava kutoita zvakatongofanana nesatanism, because ndambozama kuti njuzu dzakanaka dzinge dzichiuya kuzokubatsira, kundibatsirawo neni kuti dzinge dzichizondirotesawo mishonga yacho yandinokwanisa kushandisa kuti inge ichizobvisa mishonga iyo yakaiswa muchibereko mako. Saka vakati vainge vava kutomutsa njuzu dzakashata kuti idzo dzinge dzichizouya dzinge dzichizondibatsira idzo pache zvadzo. Vakanditi asi kana tadaidza tadena njuzu idzi unofanira kuti unge uchivimbisa njuzu idzodzo kuti mwana wako apo paanozokura anenge ari wekumanjuzu, uye zvekare anenge asiri manjuzu akanaka. Unokwanisa kuzozvigamuchira here
because vakanditi kana ndikangozvara mwana wekutanga chibereko changu chinobva chatosunungurwa nemuvengi, because pamhiko yacho iyoyo yainge yakagadzirwa yainge iri mhiko yekuti kana ndikangogarawo ndazvarawo mwana wangu, ropa reuzvere riya rinenge richizobuda ndo rinozonoparadza mishonga yacho nemhiko. Asi pose pandaita mamiscarriages ropa riya raitonodiridzira, because hanzi mainge mutori neruva iro rainge ririmo muchibereko mangu, asi ruva iri rakaenda rikanodzvarwa padhuze nerukova. Havana kukwanisa kuona havo kuti wacho iye uyo ainge akandigadzira ainge ambori ani. So ndakabvuma mukoma ndikabva ndati zvakafanana, because kana marriage yangu yainge yava kurwadza ndokubva ndachizosarudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichingotaura nadzo njuzu dzacho idzodzo. Vakabva vanditi ndaifanira kusapinda mumvura, ndaifanira kungotsika mvura chete. Saka ndakabva ndachizotsika mvura, vakanditi dzinokwanisa kuzonditora nekuda kwekuti dzinenge dzagara dziine hasha. Ivo ndivo vakazopinda mumvura. Mukoma vakatanga kurwa nadzo njuzu dziya dziya, vakatomboita maminutes vari pasi pemvura. Ndikati chembere yevanhu yatourawa pano. But varume vatainge tiinavo vainge vachiridza mbira nekutamba nekuimba vakati ndaisafanira kuti ndinge ndichizovatyira gogo vacho ivavo, because vainge vaine masimba. Pavakadzoka mukoma gogo ivavo vaisatarisika, chiso chavo chainge chisingatarisiki, uye zvekare muviri wavo wose wainge washanduka, vaita sekunge hove. Vakadzokera zvekare mumvura vakaita nguva. Pavakazodzoka vainge vaine kabhasiketi kavainge vainako kainge kakazara nemishonga. Vakanditi ndo mishonga iyo yavainge vapiwa nenjuzu dzacho idzodzo dzakashata. Pakuzonoutywa kwangu ndo mishonga iyo yakashandisiwa zvekare nemurume wangu, naiyewo akabva achizopiwawo mishonga yekuti ange achizonwa, nekuti pose apo paainge achirara neni aitoblokeka matubes nekuda kweruva iro rainge riri muchibereko mangu. Mushure mekunge taita zvose izvozvo ndakabva ndatoona kuti ndainge ndabatira pamuviri. It was a very difficult period ipapo, because zuva roga roga ndaingoti ndikanzwa kungorwadziwa ndaibva ndatofungidzira kutoti zvimwe kuda ndava kutoda kutoita miscarriage. But after 9 months ndakabva ndachizozvara mwana wangu musikana akanaka chaizvo. Kunyange achiri mwana mudiki, munhu wose aingoti mwana uyu akanaka, mwana uyu akanaka, mutsvuku. Kunyange ini nababa vake tiri vatema, especially kudzinza rekwababa vake hakuna kana mutsvuku umwe chete zvake. Kweduwo kune vamwewo vari nani, but majority aiwa tiri vatema. But ndakazvara mwana mutsvuku akabuda akaita kuti mbuu, kuita kunge mwana wemurungu. Mukukura taingoti zvimwe kuda maybe achazotoredzera complexion yangu kana kuti complexion yababa vake. But kana mukamuona munokwanisa kutofungidzira kuti zvimwe kuda mwana wandakatohurawo ndakaita kumbomumba kumbo panze ndikapiwa mwana nemurungu, but akafanana nababa vake, zvekuti kana vanhu vaitogara vachitobvunza kuti mwana uyu mwana wenyu here, mwana uyu akauya zvinhu zvainge zvakaoma. But paakazozvarwa zvinhu zvikabva zvachizosununguka. Murume wangu akatenga preparation 2 times, achitorerwa preparation iyoyo nematsotsi achibva kunotenga. Saka ndakatongoendawo kuchipatara. Pandakanzwa nhumbu yava kurwadza ndainge ndingori nenapkin 1. Ndikati Mwari ndimi munoziva. Ndainge nditori nezvimatisheti zvababa vacho. Ndikati zvino zvapasina mari mwana uyu ndichatongomupfekedzawo zvimatisheti zvababa vake. But ndakati ndichingonosvika pachipatara ndikasangana nevamwe nesi ivavo vakauya kwatainge tiri nemurume wangu, vakabva vatanga kungotaura nesu, because ndairwadziwa mukoma, ndairwadziwa zvisingaiti. Mwana ainge asina kunyatsokugara zvakanaka. Saka vakabva vachizoenda nesu kumaternity ward, vakatanga kutotibatsira kunyoresa and everything. Saka ndopa vakabva vachizoona kuti ndainge ndingori nenapkin 1. Nesi ivavo vakaitawo mwoyo wakanaka, vakafonera murume wavo. Ndokubva murume wacho atouya aitova nechibhegi chainge chitori nemanapukeni uye zvekare nehembe dzemwana.
mukoma just like that ndo zvakaitika. Kubva mwana iye paakazvarwa takangotanga kungosangana nelaki. Ipapo ndainge ndisati ndambofungidzira kuti rainge riri laki raainge achipiwa nenjuzu dziya. Saka mukuzonokura kwake manje ndo pandakatanga kutorotesewa hope ndichitoratidzwa mwana wangu achitotamba nenjuzu dzichitomuudza zvekuita. Zvimwe zvacho mukoma hazvitauriki panapa pachaunga, asi mwana wangu ndinotomurota dzimwe nguva achitopiwa mamisheni ekuti ange achiparadza kana machechi. Saka mwana wangu akazoenda kuSouth Africa uye zvekare akadanana nevamwe pastor vekuNigeria vainge vatombori nemukurumbira pastor ivavo. Akatondiratidza mapictures akati, mama, onai mukwasha wenyu uyu. Saka anongogara achingodanana nevanhu vamwe vatori very famous. Mwana wangu akapiwa mission nemanjuzu acho iwawo. Moyo wangu unombopota uchirwadza, but nekuda kwekuti mwana uyu akatiitira zvikuru kwazvo. Kana kuno kwatigere kuno kuBorodale ndiye akatotitengera imba iyoyo. Akangodanana nevamwe minister avo vaakasangana navo kuCape Town, vakatoti vainge vava kutoda kutomuroora. Zvinhu zvacho zvikatomboita sekunge zvava kufamba, but mukadzi wacho paakazozviziva pakazotanga kuita hondo. Vakabva vachizoti vainge vachida kumukumbira ruregerero nekumutambisira nguva yake. Ndipo pavakabva vachizomubvunza kuti unoda kuti ndinge ndichikuitira chii? Akati, tengera vabereki vangu imba. Takatongoya kuno kumukoma tikangonopinda muimba yainge yakatozadzwa furniture uye zvekare nemotikari yainge iri mugaraji. Nemari yatakaona iyo yainge iri pacoffee table yainge yakawanda. Mari iyoyo yainge ichikwana iyo kuita $52,000 yatakachizoshandisa. Ndokubva mwana wangu mumukomana akabva ati ngatitangei kabusiness. Ndokubva tachizotanga kabusiness tikatenga makombi edu. Kubva ipapo tikazovhura mashops nekuda kwake mwana uyu. Zvose izvi zvandiri kutaura mukoma, it's not like zvakatora makore nemakore. Aiwa, kana kuri kunzi juzu dzacho kana dzikada kumupa mari within 1 week anongosangana nemunhu uyo anomupa mari yakawanda kwazvo, asi ari munhurume. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndakauchekwa nevamwe gogo avo vakamutsa mweya yenjuzu dzakashata mudziva rinoyera. Yo, zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Handiziviwo kuti ndozvifambisa sei. Should I walk away kana kuti ndoramba ndigere nemurume wangu? Murume wangu iye anochema usiku hwoga hwoga, anenge achitaura zita remushakabvu. Mushakabvu uyu is his late ex-wife each and every night. And dzimwe nguva ndinotonzwa zvinhu zvichitoshifta mumba, pachiratidza kuti panenge paine munhu anenge achikweva masofa, matebho achita sekunge ari kutsvaira. Ndainge ndigere hangu mune zvakanaka muSouth Africa, ndaitogarawo hangu nomumwe murume. Dambudziko rainge riripo pakati pangu neex yangu it was ainge asingadi kubvisa kunyangwe tsvakirai kuno zvayo. Aingondinyararira kana ndikamubvunza kuti kona iweko uri kumbozvifambisa sei, unoda kugara neni kusvika rini, tichingogara tichita zvekuchaisana mapoto. So dzimwe nguva aitondiudza mamwe mashoko anorwadza. Kudzamara apo pandakazosangana nemurume uyu wandigere naye, takasangana paFacebook ndokubva tatanga kutaura. Then akati ainge achida kundiroora. Tisati tatombosangana akatoenda akanosangana nevabereki vangu akatobvisa tsvakirai kuno, asi vabereki takatongonyepera kuti tainge takambosangana. Then ndakatoenda kumusha mukoma ndatobvisirwa mari nemunhu wandainge ndisina kana kumbogara ndakaona. Takagara mune zvakanaka kuda kwe about 1.5 week. Then ndipo apo paakabva achizotanga kubatwa nemadzikirira. Aikwanisa kubatwa nemadzikirira usiku hwose kuzosvika ava kutanga kutochema achidanidzira achitaura zita remushakabvu anova ari mudzimai wake akashayika. Iye pandinozomumutsa ndikamubvunza kuti
ko wanga uchirotei, anongoti hapana chaanorangarira. So I'm really scared, handichazivi kuti ndoita sei, because iko zvinozvi zvatova serious. Kunyange akarara masikati anoita kuridza mhere, achirakidza iye kuti zvaanenge achiona kuhope zvinenge zvichitotyisa, zvichimutyisa. Saka ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise please, should I stay with this man, he is a good man, or should I walk away? Chinondinetsa ndechekuti iye manje haatombodi kuti tinge tichienda kuchurch. Pane umwe musi uyo wandakatomboenda kuchurch in secret, akazviziva mukoma, akandipopotera zvisingaite. He even threatened to kick me out, akati haungauyi obva watanga kuchinja mutemo. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Apo pamanzoti murume wenyu afarire kunamata, ipapo ndo pane nyaya yose. Ipapo it's either vamukuru avo vanoziva kuti chii chakaitika kune mudzimai wavo uyo akashayika. Meno kuti munozvionawo sei mhuri yeZimbabwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. I am a step mother, ndodawo kungoya pano kuti ndinge ndichireurura zvimwe kuda. God is going to forgive me. Ndakambopisa mwana wemurume wangu, ndakamupisa nejagi by mistake. Baba vacho vainge vabuda nemafriends avo vaenda kunotenga doro, saka vakati ivo vainge vachida kuti ndinge ndichizobika sadza, because vainge vachida kuita braai pamba. Saka mukomanashi mwana wacho ane musikanzwa, anenge achingonditeverera, anondifarira mwana uyu, but ipapo pazvakaitika ainge achiri mudiki zvake. Saka akangouya achimhanya achiti, mama TV yapoza, aichaplay macartoon, uyai mundiitirewo play. Saka ndakavhunduka, mena kuti ndainge ndichifungei panguva yacho iyoyo. Apa ndainge ndakabata jagi, mvura yacho yainge ichiri kutokwata, kutoboila. Saka pandakanotendeuka ndichivhunduka kudaro, then ndokubva ndachizomupisa ruoko nejagi. Instead yekuti ndinge ndichizoudza murume wangu chokwadi, ndakamunyepera mukoma. Hatuzvizivi kuti ndiri ndakapisa mwana. Saka zvinongondirwadza. Ndinoti kana ndakamutarisa mwana uyu ndinonzwa pain, ndinonzwa mwoyo wangu uchirwadza. Handizivi kuti ndingazvifambisa sei, ndoreurura here kana kuti isecret yekuti there is no need yekuti ndinge ndichizoudza murume wangu. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, inini ndiri kutya manje. Ndakambonzwa confession yeumwe mukomana uyo ainge achiti paakangoenda kwavo kuchipinga kanoitiswa zvimwe zvechivanhu, paakazodzokera kunyika kwaari kugara, zvinhu zvake zvose zvakabva zvachizotanga kumuomera. Iniwo mukoma, ndo situation iyo yandakatarisana nayo. Baba vangu ndakazotovaziva, ndatokura ndatova kunoku kwandiri kuCanada. Saka baba vangu vakazoshayika, vatova ne2 years kubva zvavakashayika. Saka hama dzababa dziri kuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichiuya kumusha, because pava kuda kuiswa tombstone paguva rababa. Saka ndiri kutya, ndiri kudawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe mukoma. Amai vanguwo vakashayika, but amai ivo nyaya dzavaigara vachindiudza about vana gogo vainge vari vamwene vavo amainya kubereka baba vangu. Vaiti gogo vainge vakavavenga nekuda kwekuti amai vangu vainge vari munhu ainge achinamata, plus amai vakazoramba kuenda kuchechi. Chechi iyo yainge ichienda vana baba. Saka amai ivo vaienda kuchechi kwavo vari vega, because vainge vakangokwirirawo muchechi dzaiitwawo zvechiprofita, but
vana gogo nana baba vainge vachienda kuchechi dzedu aya atinoti matraditional churches kusingaitwe zvezviprofita. Saka amai vanoti pavakambopiwa munamato vakazoona gogo vachishanduka kuita nyoka. Gogo vakabva vachizoita kuti amai vange vachizodzingwa nababa. Ipapo amai vainge vatori nepamuviri pachizonozvarwa inini havana kuzombodzokera zvekare kwamutare. Vakazotoroorwa mukomana Ashe ndikazotokurawo ndichirerwa nastep father. Ndakazouyawo kunoku kumhiri kwemakungwa. Saka ndikudawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Haidi. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye Haidi uyu mucomment section. Pakaipa zvinotyisa nyaya idzi dzekuti unokurira kunze kwemusha, paunozonzi mwana wemumusha adzoka, ipapo ndo panokwanisa kutangira mamwe maproblems ako. Amenowo kuti munozviona sei muri yeZimbabwe, ngatitaurei navo. Hanzi ndiri kungogara ndichivarota baba vachinditi isa dombo paguva rangu, but ndiri kutya because handisiwo munhu anoita zvekutevedzera zvechivanhu, but kumusha ikoko kana ndikaenda kunotoitwa zvechivanhu ndinofanira kutoti ndige ndichizotoparticipata. Ndoitawo sei? Ngatitaurei navo mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa pano pachannel yedu.